Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Number 66 year 2024. It got shown your Christian mind, plaintiff Magarwenya, Ajmanga Mark, Utiro defendant Vigenya, address your mark, Manuel Village, Chief Kandea, Mount Darwin. Una mark, who shared that Chief Kandea, Nemsua 16/06/2024, Uzokimbranyao, Mangaru, I not, Drikuda, Dimbarangu, Rau Katora. Raukatora 2 kufamba kuramba kubhadhara mari yedare rasabhuku inoita 10 US ndo mhosva yakamangara kai Crispet hapana chapamidzirwa kana kutapudzwa Dutiro mhosva yakamangarirwa kainzi uri kuibvuma here kana kuiramba is not pleading guilty pamberi pedare chakabezvakazara kuti kadimba kamakatorwa imimba kakatorwa sewe zvakaita sei kuzotorwa kadimba shako saka kurai mudare ini ndakapuwa dimba ma 70 ndichishandisa gadheni iroro ndobva ndaenda kubasa ndobva ndadzoka shuwa ndangoti ndidzoka gadheni ndadzika pazasi kuti ndiwane pane pedyo nemvura ndobva auya kuseri kwangu singazive ndobva angotema achiwedzera achipinda mugadheni yangu ndakatora sabhuku wake ndikauya naye pagadheni nemakurukota ake iye aripo shuwa wakazviona zvikanzi adutiro dzosera gadheni remunhu zvikanzi ina handiite kana uriwe sabhuku ira unotora iraurubvisa mapango achiyo kana kune vakakupa utiudzaka kuti wakapiwana negriki kuzoita izvi usina kutiudza isi sabhuku sei zvikanzi inini ndakangozviita kana muchida kuti ndibvise mapango aya bvisai imimi zvikanzi indibvisei inini sabhuku isize kuti ubvisei iweyo sabhuku akandipa tsamba yacho ndinaye muhombo kunzi aramba kuteerera zvanditaura inini saka chienda kwamambo nekuti waramba kunzwisa nzwisisa kuti matimimi makapiwa 1970 makarima dimba renyu 1970 kusvika papi kuti nhasi zonzi ratovemakinga makaitanga kuririma kusvikira papi izvi kana kuti akapera ndaichitorima dimba racho baba mukupiwa mhosva rekuti makarima dimba romunhu nanhasi muchiri kuenda muchitema dimba romunhu iroro razosvikira mupoindi kuchedzoka sabhumi makaramba chitoi zvakazara kuti mukurime dimba romunhu yoroshi manyepo somutaura kwandaita ndichiuya inini munzvimbo sabhuku anga aripo anova Thomas Manuel baba waCharles Manuel akati iwewe ndokupapo ndakumbira kuti nindodopi gadheni akaenda akandiratidza ukuthi rima apa uchienda uchifamba uchienda uko ndikati aiwa pakanaka ndobva ndatanga kurima ndaparima gadheni for 35 years makatakaguririndi ndarima for 35 years ndamakatakaguririndi kuririma gadheni racho 89 saka zvadaro vakuru ava ndokwachitono avazopa Manuel pandadaidzwa kugadheni sekutaura kwavo kwavaita tagara pasi
vakataura kuromo kuti ava ndibaba vangu ava ndiamai vangu kutaura baba saka handina kudaira ndakanyarara baba ava semataura avaita baba ava sekutaura kwavaita pane demarcation yavakaisa ivo peteni vakaisa waya useri kwowaya ndobva vaisa heji zvokuti ziso renyu shangamira parakauya ndichizosamane vakandowana ndiri kugadheni ndichitoshanda ndakavataiwa maita zvakanaka ndime ziso ramama tarisaiwo zviri pano vakazviona kana vari pano vanokwanisa kutaura zvavakaona zvavari kutaurawo kuti vakazodai manyepo changamira munazvo here zvinobatika zvinotaridza kuti chokwadi shuwa iri makapapiwa nasabu iye zvinezvi nekuwanda kwamakore changamira 35 years asisi kutamba nadzo kutaura kwandiri kuita ndakarima mune madomasi mirai mimi midimba manenguva makanina ndomunda wenyu ndodimba rangu ndati ndomunda here hausi munda gadheni akatanga rini mbofudai naye kana manyanyapo munozochedzwa mati 70 Kimi 89 murishanda rini izvozvi so muri kurishanda here kudimba iguru rino risina kana kutomborima nokurwara ava vazopinda mudimba rina vakapinda guru riro abva vapinda mudimba rangu guru rakapera havana kupinda hana vakafunga kupinda kana kudimba vamangachimokura asi muno mugano nawo here mugano akatodarika mugano chatiri kuda ndiri kuti pane mugano here padimba apo nokuti pane pangu kuti imimi makavakirira dimba seimba ini handiti munhu wongouya futi mudimba imo muno atorima muno kana kuti akainkrocha kudarikira mugano achiuya mugadheni toti suboundary ndepapapa pane wore iye akudarikira achiuya umu ndozvatoda kutsvaga izvozvo kuti mambo vazive ndozvaakaita zvekudarikira mucheni dzakarebesa dzairimisa ndo dzadarikira right dzakazodarikira nemamitazi mangani panga pasina kuvakwa here pane waya chiri akatodimburwa asi iripo zvayo waya hapachisiri akatodimburwa ivo right so kureva kuti masabhuku enyu matimimi ndiani manueri nemi sabhuku manueri wavo ndichitono niweyo wavo ndichitono pamanetsana pamagadheni handaonetsana nasabhuku wangu aiwa imimi ndimanetsana pamagadheni saka kureva kuti chatinoda kuti tibatsirane ndechekuti kana uri mugano wazodarikira handii unoda kutariswa kuti gadheni racho rakakura zvakadii uyezve razopedzwa nouyu kwendima yakadii manzwaka saka kureva kuti panenge pauda mawitness vanenge vakaonawo kuti uyu munhu azodya gadheni royo nendima yakati nokuti pamuri kunetsa nemabva zokutorana gadheni asi kuti ndepe mugano uyezve ndinoona changamiro kuti pavanhu vaviri ava pamagadheni autaura nezvanga ava vachipirwa ini makapirwa nasabu izvo ava vachizopirwa makapirwa nani nasabu right sabhuku paakaenda kunokupai gadheni pedyo nevavo ava vakanga varipo here pamukapirwa kunzi shamwa tikupa gadheni iri apa pane uyu Crispin Shoniwa saka Shoniwa aripo muchiwirirana kuti aiwa ini ndapirwa pedyo newe mukana wangu kuperera zvakaitwa here izvozvo vanhu ava vanogama vakadzi ndovakapanda chii magadheni gadheni ramai manueri ranga ripamberi pegadheni rangu ndikutaura kuti zvatoda kuita ana baba nyaya itozoipedzisa saka zvomoita ka kuti tisatore bhosi tine zvizhinji zvatoda kuita tiwinzirewo kana masabhuku enyu vanoziva pagadheni ndizvo ka nemawitness vanoziva chi pagadheni then tozopopoika kuti vese vanoziva pagadheni padarikidzwa zvakadii mambo kubatsirai pano panoda kubatsirana vasati vadzokera mupurisa akaenda manhu vachitaura kuti mupurisa akawana uri kugadheni anogona akatoudziwa kunzi pano pakamira pakadai nemaonero yake masabhuku achizouya
utakuti uno uchakupiwawo fundi uchakupiwa unenge wazara watoapo pano tikukumbira mupurisa auye maonere akaita pagadheni pacho wakasangana nemunhu iye pari zvine zvimanichangamira atipasi kuti bhozi akanga ari one sided akaona ava vachiita ava vanga vasipo saka the thing ndechekuti anozotipa umbowo ihwohwo vauya vamwe vese vobvumbowo hwotokwana right ndinofunga nyaya ngaipfuudzire kumusi wa 4 yapuwa date chero ane umbowo anoda kushandisa kudaro ngauwanikwe musi wa 4 tanzwana next court. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.